Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. At Master Key and Locks, we provide locksmith services for all your key cutting using latest state-of-the-art equipment. We program key cores to produce an original durable key for all types of cars and house keys. With this latest technology, we cut keys in 20 minutes while you wait. Days of importing lost car keys are over. Locksmith key cutting services and programming ECU cloning is our everyday business. We open locked doors for all cars and houses. We repair and install remote control programming. We have backup space for remote batteries, and we do remote leakage repair, new lock sets, key renewal and replacement, door lock and ignition repair. Call now on the numbers on your screen or visit us at 59 Central Avenue in Harare. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Choti makadize guru. Aiwa tiripo makadiwo. Kumatunhu kwakanaka. Tanga tingori nemadziwa munguva ino yechando. Unofamba. Ichokwadi tauyawo kudare nhasi. Rakanaka muzukuru. Tinotenda. Wauya kuti ndoti ukurukure navazukuru vangu. Tinotenda. Vatsika mukati medare rangu. Tine muzukuru wandakakurukura naye. Shure uko. Alright. Ndaona atsika mukati merino dare. Kuti mukaranga. Alright. Wakambokurukura neni kunhare ngozha uri mhiri yemakungwa. Kusvika nhasi adzoka auya kuzotsika mukati medare. Pakanaka. Zvakanaka muzukuru kuti ane mazuva ake aanayo. Mukuitirwa kwaakaitirwa nematare. Pane vamwe ane zvaanoya kuti zvitutsirwe here kana kuti zviparadzwe kana kuti zvidii. Iye ndaane mazuva ake achagona kukurukura sekutaura kwanga akaita nateteguru wake ari mumatare muzukuru. Aiwa tinotenda. Regai tikurukure nawo. Noita basa zukuru. Zvakanaka muzukuru. Tazoya vazukuru. Tiripo makadiwa vazukuru vasekuru. Aiwa tinotenda. Tanzwa kuti vahanzvadzi pakati pevarume apa ndo vakambouya kudare kwatateguru ndizvo? Vakataura natateguru. Mushure mekunge ndatumirawo zvinhu zvangu kuna malaita pamba nemasofa nefiriji, ndobva ndapa ava zvinhu zvangu ndichitwa ndisvitsiro kumba kuna hanzvadzi yangu. Saka havana kunosvitsa zvinhu, ndofunga pasina one day remangwana ndikutsvaga wabata pafoni yangu aichapinde pafoni yavo. Ndobva hanzvadzi yangu ndakamusendera foni nhamba dzavo vangu vasisabatike. Inini kutotsvaga kufona nedzimwe nhamba dzevamwe vanhu kuti ipinde, yaipinda. Ndakada kutaura nezvezvinhu zvangu tokata foni. Ndasvika pakuti unototi munhu ari kutondivhara. Ndopandakanobatawo sekuru mbva wandiitira zvavakandiitira. Pafoni yake paprofile pic pamba ine foni yake, pamba ine picture yake,
ndobva ndangotora pikire ndiyemba ndatumira sekuru mubva vandigadzirira zvavakandigadzirira. Saka pasina mazuva anaya ndobva ndakanzwa ndaakufonerwa ndofunga ndiwo bamukuru mukoma wavere uyu amene handizivi ndiani akandifonera ndichinzi tiri kuda kukuona iwo chichi pane munhu akakuvhare zvinhu here masufa inefiriji hasi kunzwa mushe munokwanisa kusvika kuno here. Ini ndobva ndakabva ndangoti kusvika ikoko ndinokwanisa that ndichasvika madays eholiday ndokudzoka kwandakaitawo kunoku ndichifambira nyaya dzangu. Sekuru mba ndavafonera ndakati sekuru hanzi munhu uye akandibira kusangana nedambudziko rekuti hamuna ari kuti manzeve makane zvaari kunzwa ari kungovariwa achikwenya. Saka sekuru akabva nditi kana uchikwanisa kusvika chisvika ikuno. Ini nekusvika kwandakaita kuno kuZimbabwe ndokubatana kwandakaita nevanhu. Tinotenda. Imi maamatumira zvinhu muchibva kupi zviya? kuSouth Africa. Ndezvazvakaitika rini izvozvo? Zvakaitika zvane about 3 weeks kusvika nhasi. Alright. Baba mukuru, nyaya yakasvika sei munzeve dzenyu yekuti hama yenyu ane zvinhu zvaakatora? Takaona munhu achitanga kurwara achikunya musoro achizwa zvinhu zvinofamba mumwiri mwangu mani. Ndipo takamubvunza ivo kuti nai hapana zvawakabata here usaidi kuSouth Africa kuzvikanzi pana zvinhu zvandakatumirwa zvinhu zvandinazodinanaita zvinosvika. Saka zviri kupi zvikanzi zviri kumba ndakazvichengeta. Wakazvichengeta anozvitengesa zvikanzi aiwa ndinozvitengesa. Tikati saka munhu iyeye wanditika kana uchiziva kuti shosho wakatumwa zvinhu zvandika ndikatimufonera ndibva namba dzangu ndibva nimanje payo ndibva ndazvishona ndinotora masofa nefiriji kati azvishona zvinhu zviri kunoku. Saka unokwanisa ita kuti uye kuno udini tikupe zvinhu zvenyu mazono. Okay. Ndobva mai zvazoita sei baba? Ndokuya kwawakazoita kuno manjanji kuno kunzwa zotifonerawo. Saka tikati aiwa zvadii kuti tiende makabatsirwa imimi mwana yasununguka kana zviri zvenyaya mari tozotaurirana. Imimi tete mune zvinhu zvenyu zvakatorwa izvozvo. Shungu yenyu muchiuya kwasekuru Marigazvu yakanga iri yekuti zviite sei? Inini ndandine shungu yekuti sekuru ndakati sekuru makangoita kuti zvinhu zvangu zvidzoke ndinofara ende zvinhu zvangu zvikangodzoka sekuru. Asi ndototi munhu iye ambukavrawo ndakuti atomboona chaanowana nekuti inini sekuru munhu angandivhare inini ndinotoitawo chauzigere kuSouth Africa neitoshingira kuti kana ndabvawo kuno kundibve ndizosvikokumba kuine zvinhu. Sekuru mboti hazvinetse muzukuru nechii chake chauinacho ndikati handina asi ndogona kuwana picture rake paprofile photo rake ndobva ndatora ndobva ndavasendera sekuru. Saka zvinhu zvichiriko here baba mukuru? Hungu zvatoya zviri panapa izvi. Zviri panapa? Ehe. Oh. Imimi zvinhu zvenyu muri kuzvigamuchira here tete? Inini zvinhu zvangu ndozvigamuchira zvekuti pazvinhu zvangu zvachino hapana chati chavhurwa kana chati chashandiswa. Zvinhu zvangu zvese zvichiri zvakangoparwa zvazvangu zvakaita. Timbotaura nanyamuparanzvongo. Mukoma makadi? Zvikutaurwa natete muri kuzvinzwisisa kati? Chii chakaitika? Ndechekuti vakandituma vandipa zvinhu kuti ndive nazvo kuZimbabwe kuno zvikiri zvinhu zvavakumba. Saka akangoitawo handinonge muna wachina watondipinda zvinhu ndobva ndatongotora kuti zviite zvangu asi chinangwa chaizvo chaiti kuti zvinhu ndakazvisamba mangu ndizvishandise. Saka ndakazona ndari dambudziko manje kuti nditange munzeve mangu ndikunzwa dzura zvinhu zvawakatora asi avasisawa nhamba dzavo dzefoni vanga vandipa. Saka ndakavabhuloka manje. Saka nhamba iyi yanga inyora chati nhamba iyi asi ndaingoisuspecta kuti nhamba iyi inogona iri pamwe asi vaya ndakaita sei vakanitumira zvinhu vaya. Saka ndakazotanga kunzwa manje munzeve manje dzura zvinhu zvawakatora. Saka ndatanga kunzwa dambudziko rekuti aiwa miri wentunzvo aiwa bva pasi petsoka kusvika kumusoro kabhara pandimire miri wese kutanga ngova wese. Saka ndopa ndakazovhura laini irori ndopa ndakazovabata manje taasisi zvinhu zvendi ndetitaurirane sisi ndanditaurirane zvinhu zvendi ndinazvo zvinhu zvenyu handambozvitengesa ndakunzwa miri wangu wese
asi paine voice raibuda kuti dzora zvinhu zvawakatora rainguuya munzeve mangu. Ndo zvakaitika ngoma izvi. Asi chinhu ndapiwa ndiye nazovhara zosouth ndisviki nazvo kumba kwavo. Ndokekutanga muchizvitaura kuti munogara muchizviita asapa mazobatwa chete. Ayo, kubandi tori first time ndatoni makore ndenge 20 years. Ndichiunza zvinhu kwakasiyana-siyana. Basa rangu rekutransporta zvinhu, but ipapa ndo first time ndanoona kuti chiwo zvinhu kwandakaita mwewo china kutondipinda ngoma. Saka izvozvi zvandambudziko rangu ndinodambudziko kusvika ndavabata bvakuti handihanzvadzi kunakaita se kwandakafamba ndikutosvika kundakaita pana. Saka miri wangu wese kubva pasi petsoka kusvika kumusoro ndomuzwa kuvaiwa, asi nevoice iro riri kungoita dzora zvinhu zvakatora munzeve mangu meso. Saka hapana pandimire ngoma ndikurwadziwa. Unonzwa kuswinyiwa kutonge munhu. Masvosva kundifamba ira hamene asimbonzwisisa kutonge nyawira hamene asimbozvinzwisisa. Muri kuti chii kune varidzi vezvinhu? Ndikuti zvangu ndivadzore zvinhu zvavo asi ngavandiregererowo rakanganisa. Handizviite futi zvindakaita izvozvo. Izvo kaizvo tete. Imi muri kuti kudi nezvinhu zvenyu zvacho zvikunzi zviri pano. Imi muri kuti kudi? Nini hangu kwaregerera ndogona kwaregerera, but mukanoti nguva yavakatondivestera ikonozvi kuuya kwandakaita kunoku ndakashandisa mari ende kuuya kwasekuru kwachona ndakatobhadhara mari sekuru kuti vatondibatsire ndakatobuda mari. Saka nini hangu ndikuti vanobhadhara sekuru mari dzavo dzavari kuda, inini wachona mari dzangu dzetransport dzandikafambisa kuti ndiuye kunoku Zimbabwe. Alright, pakanaka regai tateguru. Tazvinzwa kuti murume uyu akatora asina kukumbira. Zvinohamena kuti imi mudare menyu munoitawo kudii nekuda kwokuti zvinhu hanzi zvaapano. Zvakanaka muzukuru. Anga achitatarika posa taitaura kuti chisadyere musi wacharimwa muzukuru wangu. Asi chinonguva chinozoita sei? Chinozoera. Mukwera akauya achichema mukati medare. Ndirauyisa zvinhu kumusha, asi zvinhu zvanga zvinoita sei? Munhu akufamba nezvinhu haachakwanisa kukurukura neni kana kutaura neni. Ndati muzukuru woda kuti aite sei? Wopenga here? Kana kuti anga kunzwa uchitaurawo inzwi rako uchimuudza kuti dzorera zvinhu, kana kuti arohwe nemunhu asingaoni. Unoda kuti aite maperembudzi here kuita rukwati tamiri wose wekwako, kana kuti unoda kuti arumwe nemujuru achivaviva miri wose zvakanzi asekuru ngaavaviva. Kana avaviva ndoda kuti anditsvake. Kana anditsvaka akasvika kuno ndouya naye sekuru wondiripa zvinhu zvangu zvose mumusunungura. Iye muzukuru uyu kuuya kwaita mudare ndani nawo sekuti vose ava kutoti poshe kuvaona kupinda mukati medare rangu, asi uyu muzukuru uyu ndiwandakambokurukura naye parunhare mbozha ndichimuitira zvinhu zvake. Ndakati munhu wawaita naye zvinhu izvi unomuziva here? Zvakanzi ndomuziva, ndine mufananidzo wake. Ndakati chindipa mufananidzo iwowo. Mufananidzo iwowo wakauya muzukuru zvataita kuti uite chipepa. Vatanonogadzira mufananidzo iwowo nemutombo wandakanonogadzira vananonokanda muguru zvangu remujuru. Ndichiziva kuti achaita sei? Kana mujuru waakumunya mufananidzo uyu uchirumwa, kana iye waakurumwa achimunywawo. Kusvika kuti asvike panapa. Kureva kuti muzukuru uyu akati ari kumusunungura ari kwako mumhaka dzake dzese. Zvinoita kuti zvidzoke muzukuru. Neni ndinomusunungura sekuti muridzi wedare anenge ataita sei? Asununguka. Kureva kuti ndiye akaripira dare rinori, ndiye akaita zvose mudare kuti ndigone kumubatira munhu upi. Kureva kuti akati vamuregerera ndinomusunungura. Asi kunokumbira kuregerera sekuru ndakatadza sekuru handizviite futi. Sekuru tamukumbirawo. Sekuru vari kuti musunungurwe munofanira kutanga madipira mukaranga uyu zvaari kuda. Muripira zvakari tateguru zvavari kuda kuti mukwanise kusunungurwa. Ndo pari kutaura tateguru. Kuripa zvangu ndinoripa ende handizotengesa kana mota ndoripa zvangu. Sindakutadzira sori izvi. Mumwe wangu wakaipa mumwe wandipinda sisi ndiregererewo.
wanza zitakukumbira handizvozvo sekuru vako zvinzwa sekuru kana zvinhu zvakadaro vakandidzosera zvinhu zvangu nekundibhadhara mari dzangu dzandakashandisa kuna sekuru nemari dzangu dzandafambisa dzetransport ndinoti sekuru vano kusunungurai hapana shakaipa kuti zvinhu zvangu ndoenda zviwana imi munosunungura totengesa mota mgomari kune mota dzangu mbiri dzitengesa mota toaripa kana sakunoirawo zvavanokasi kutovapa tokuzoti imari ndikurwadziwa mukoma ndikurwadziwa vanotoita nge munorami zvanaka muzukuru kurukura kwawo handitova kunzwa zvimwe zvacho zvaakanga atakura muzukuru achida kuita mudziyo yomumba make zviriko midziyo yauya nayo pano padare vachisvika pano padare vakasiya mudziyo ipi iyoyo kuro kuti ukaranga unotarisa kuti zvinhu zvake ndizvo here wodzorerwa zvinhu zvake wodzorerwa pfuma dzake dzaari kutaura idzi mujaya uyu ndomusunungura muzukuru ari kunzikwa tasekuru kuti inzwi raari kunzwa iri muzukuru tinoma tinge rakavharirwa saka ndichisevenzesa mapodhoro angu aya kuti wakataurira umwe muzukuru wakavharira zvawataurira ndo zvinoita unoona ndomaanosunungurwa namumwe muzukuru asina kusevenzeserwa iyo haana kusunungurwa paanoita takazarura apa kuri kuti anenge azarurirwa haachanzwa inondidzira zvakamira sei pana aya ndo masofa acho aya amurikuona aya akapfekwa asati kana tombobata hapana chaakabvisa hapana chaakasapota iyi friji todo friji yakamira pana pai haana kumbobvira akabatawo zvake kana kumbovhura kana kuita anything saka zvangorikavwa zvakakwana zvakadaro hapana chakabviswa hapana chakaandomamwacheseta hapana chakabviswa hapana chakabatwa semawira zvakaita ndo mawira zvangoitawo panapo aiwa tazviona basa rakabatwa angada kuuraya zodzi yangu mukomana kuti nokuda kwasekuru hatototenda sekuru hanzizi tototenda sekuru kuti basa rakaita ibasa rechairo auzvizoti kubhadhara kana kudii izvo zvazvawo as long as zvichazangawana zvinhu ndopane nyaya yese as long as zviita zvikavha pakanaka